Kaziwai, kaziwai vadiwa vatereri, kaziwai vadiwa vatariri. E, kune vari kuona paFacebook, ndinokukwazisai mangwanani ano nezita raIshe vedu Jesu Kristu Muponesi. Ndinouya kwamuri nenyasha dzaMwari, ndinouya kwamuri neshoko roruponeso, shoko renyasha, titsidzisane, tirairane, tibatsirane nokukurudzirana. Ndimi henyu, hama yenyu Mufundisi Amon D Madau, Bishop weAFM in Zimbabwe. Ngatitsinzinyei ndinamate. Baba, ndinonamata mangwanani ano ndichiropafadza umwe noumwe wavatereri vachawana mukana, vari kuwana mukana wekunzwa shoko iri. Shoko renyu, Baba, harienderi pasina, risina kuita zvamarituma. Ngariuye riri moto unopisa mwoyo, vanhu venyu varigamuchire, vatendeuke, vaponeswe, varopafadzwe, vanorwara vaporeswe, vanoremerwa vabvisirwe mitoro, vari murima vavhenekerwe nechiedza. Zodzai miromo yangu nditaure zviri pamwoyo wenyu. Nditaurisei, Mwari, ndisataura ndiri ini. Komborerai, rangarirai, muropafadze vatereri nezita raJesu Kristu, amen. Mangwanani ano tichawana chidzidzo chedu kutsamba yakanyorwa naMoses yechitatu, Numeri chapter 21. Rugwaro rwaMozisi runonzi Numeri, iri bhuku yaMozisi yechitatu 21, Numeri 21, Numeri 21, pavhesi, ichichatangira pavhesi ya4. Ibhuku yaMozisi yechina, so raisi yechitatu, ndeyechina. Ipapo vanhu vakapopotera Mwari naMozisi vakati, "Makatibudisireiko Ijipita kuti tifire murenje? Nokuti hapana zvokudya, hapana mvura, mweya yedu inosema zvokudya izvi zvamakatipa." Jehovha akatuma nyoka dzinopenga pakati pavanhu, dzikaruma vanhu, vanhu vazhinji vaIsraeri vakafa. Zvino vanhu vakauya kuna Mozisi vakati, "Takatadza nekuti takapopotera Jehovha nemi. Kumbirai kuna Mwari kuti abvise nyoka kwatiri." Mozisi akakumbirira vanhu. Ipapo Jehovha akati kuna Mozisi, "Uzviitire nyoka inopenga ugoiturika padanda. Zvino mumwe nomumwe wakarumwa, kana akaitarira, uchararama." Ndoda kuti tiverenge pamwe chete naJohn chapter 3 verses 14 na15. Mozisi sezvaakasimudza nyoka murenje, saizvozvo Mwanakomana womunhu unofanira kusimudzwavo, kuti ani nani unotenda kwaari ave noupenyu husingaperi. Musoro wenyaya yangu panguva ino yamangwanani unoti "Tarisa kuna Jesu", kana kuti "Tarira kuna Jesu". Pano taverengesa nhoroondo, vana vaIsraeri vabuda muIjipita vachienda Kenani. Vari pakati napakati perwendo, shoko raMwari rinoti pane pavakasvika pavakaora mwoyo, vakatanga kupopotera Mwari, vakatanga kupopotera naMozisi, vakatanga kutuka, vakatanga kushora. Shoko raMwari rinoti vakataura vakati ivo, "Matiunzirei kuno murenje kuti tizofa pano, pasina mvura pano, pasina zvokudya, uye mweya yedu yakaneta, mweya yedu inosema mana yamuri kutipa iyi." Vana baba naana mai, life is a journey. We are traveling from our mother's womb to the womb of the earth. Uri kubva padumbu ramai vako uchienda kudumbu renyika. Tiri murwendo, vana baba nanamai. Tiri kubva muupenyu huno, tiri kuenda kuupenyu hunouya. Tiri murwendo, vakomana nevasikana. Tiri kubva munyika ino, tiri kuenda kunyika iri kuseri kweguva. We are traveling from this earth takananga kuna Mwari. Moses unotaura kuna Psalms 91, takabva kwa Psalms 90, "Takabva kwamuri, Baba, tichadzokera kwamuri." Pane zvakawanda zvatinosangana nazvo pakufamba kwedu murwendo rwoupenyu. Murwendo rwoupenyu tinosangana nezvakanaka nezvakaipa. Murwendo rwoupenyu tinosangana nehondo pamwe chete nokusangana norugare. Murwendo rwoupenyu tinosangana nomufaro, tosangana nokusuwa. Murwendo rwoupenyu pane patinoshayiwa nepatinowanda. Vana vaIsraeri vakaodzwa mwoyo nekushayiwa mvura, vakaodzwa mwoyo nekushayiwa. zvekudya, vakatanga kutuka, vakataura zvakaipa pamusoro paMwari napamusoro paMozisi. He, makatiburitsirei kunyika yeEgipita kuti tiuye kuzofira murenje? Wakatiburitsirei pano? Hapana zvekudya pano, hapana mvura pano, mweya yedu inosema chikafu chamuri kutipa, vachireva mana. Vana baba nana mai, sezvandataura kuti tiri murwendo muupenyu, murwendo tinosangana nezvinotambudza, tinosangana nezvinorema, tosangana nezvinochemedza. Iwe unoitei kana wasangana namachallenges oupenyu? Iwe unoitei kana wasangana nezvinorema? Unotaura mashoko ekuti chii kana zvaoma mukati meupenyu? Tisu kavaya vaya vanoti kana zvaoma tine zvatinotaura pamusoro paMwari zvakashata. Regai ndibve ndataura ndichiti zvakaoipa kutaura zvakaipa pamusoro paMwari. It is dangerous to speak against God. It is dangerous kumhura Mwari. Zvinhu zvakaoma. Vanoziva nhoroondo, kune vanhu vatakaverenga nezvavo munhoroondo vatinoziva vakamhura Mwari, upenyu hukasavaitira zvakanaka, vakatuka Mwari zvikasafamba. Vanoziva nhoroondo yeTitanic, iya bhoti yakanga yakagadzirwa kuma-1912 kuti itakure vanhu vakawanda. Hanzi zuva rayakagadzwa kuti ichitanga kufamba, muridzi wayo akati iye kunyange Mwari hagone kunyudza bhoti iyi. Nemashoko iwaya wakanga achituka Mwari, nemashoko iwaya akanga achimhura Mwari, nemashoko iwaya akanga achishora Mwari. Isu tose tinoiziva nhoroondo yeTitanic kuti yakanyura ikauraya vanhu vaive mairi. Kune mumwe actress wechikadzi ainzi Marilyn Monroe, unotaura achiti iye handidi Jesu, I don't need Jesus. Apedza kutaura mashoko iwayo, nhoroondo inoti 3 days later wakawanikwa akafa, asina kuwana Mwari, asina kuwana Jesu, amhura Mwari. Kune musikana watinounzwa nhoroondo waifamba neshamwari dzake nemotikari. Bhaibheri, nhoroondo inoti mai vake vanoti kwaari, "Mwana wangu, Mwari ngaave newe." Musikana akati, "Muno mumota hamuna nzvimbo yaMwari, pamwe angapinda mubhuti." So vanoti ivo vafamba vasikana ava neshamwari dzake, vakaita accident yakashata kwazvo, vakaparara vose, motikari ikaparara, asi kubhuti ndokusina kumboparara. Mubhuti imomo munonzi maive nemazai. Mazai iwayo hakuna nerimwe rakapwanyika. Haleluya, haleluya! Haugone kumhura Mwari zvikaramba zvakadaro, haugone kutuka Mwari zvikaramba zvakadaro. Kune mukomana anonzi waienda neshamwari dzake kunotamba. Baba vake vakati, "Mwanangu, Mwari ngaakuchengete, may God protect you." Mukomana akapindura akati, "Don't worry, my dad, my friends will protect me more than God." Achidzoka kwaakanga aenda kunotamba neshamwari dzake, kune stray bullet yakangobva kwayakabva, isina kunanga iye, isina kusvudha iye, ndobva yamurova akafa. Shamwari dzake dzaaiti they will protect him dzakatarisa, hapana zvavakaita. Kune mukomana unonzi afarisa akanorasira mvura pamuchinjikwa wepachechi. Vanotaura vachiti ivo achitaura mashoko okuti hakuna Mwari. Zuva rinotevera akadimbuka maoko, ndobva areurura kuti ndakatuka Mwari. VaGaratiya 6 vhesi 7 inoti Mwari haasekwi, chaanodyara munhu ndicho chaanokohwa. Mwari haatukwe, Mwari haapopoterwi. Hautauri zvakaipa pamusoro paMwari zvoramba zvakadaro. Ukadyara mhepo unokohwa chamupupuri. Paunotuka Mwari uri kuchera gomba rako. Vana vaIsraeri vakati vapopotera Mwari naMozisi, vakati vatuka Mwari naMozisi, shoko raMwari rinoti pavhesi number 6, Mwari wakatuka nyoka dzino, wakatuma nyoka dzinopenga, nyoka dzine hasha, dzikatanga kuvaruma. Varume vakarumwa, vakadzi vakarumwa, vakomana vakarumwa, vasikana vakarumwa, navana vakarumwa. Vari kurumirwei? Kupopotera Mwari. Vazhinji vavo, Bhaibheri rinoti vakafa nekuda kwenyoka idzodzo dzakanga dzichivaruma. Pane munhu angabvunza nhasi kuti sei nyika nhasi izere matambudziko akadai? Sei nyika nhasi ichirwadza zvakadai? Mumwe angabvunza, sei munyika muzere hondo dzinokuparadza vanhu? Sei munyika muzere zvirwere zvinorapika nezvisingarapiki zvashungurudza vanhu? Sei munyika muzere nzara nekusanaya kwemvura? Sei nyika yakazara manatural disasters? Vana baba nanamai, tiri kurumwa nenyoka nekuda kwechivi chatakaita chekuramba Mwari. Nhasi nyika iri kurumwa nenyoka nekuda kwechivi chekurejekta Mwari. Takafuratira Mwari, ndosaka nyika yakatukwa. Vanoverenga Bhaibheri vanoziva kuti zuva riya Adhamu raakatadza, Mwari unoti kuna Adhamu, iwe Adhamu, nyika yatukwa nokuda kwako, ichakumerera mafeso neminzwa kuti igokubaya. Uchadya zvekudya zvako nekudikitira ziya. Vana baba nanamai, nyika iri zvairi nhasi nekuti takamhura Mwari, takazvidza Mwari. Tinotaura zvatinoda pamusoro paMwari, totaura zvatinoda pamusoro pavafundisi nevashumiri navaranda vaMwari. Hongu, kune vamwe vamunogona kujaja nekutaura zvamunoda pamusoro pavo, asi rega ndikutaurire, usati watonga munhu, usati wajaja munhu, usati wakondema munhu, tanga wazvinzvera iwe kuti wakamira sei naMwari wako, nekuti at the end of the day uchawanikwa uri pakumhura Mwari, uchawanikwa watuka Mwari. Pane vamwe vanhu vaunofunga kuti uri kurwa nomunhu, nyamba uri kurwa naMwari. Pane vamwe vanhu vaunofunga kuti uri kutuka munhu, nyamba watuka Mwari, nekuti munhu iyeye unofamba naMwari. Siyana netsika yekushora nekutuka varanda vaMwari. Siyana netsika yekushora nekutuka vashumiri vaMwari. Vanotongwa nemuridzi wavo, vanotongwa naMwari wavo. Hongu, tingatarisa totaura toona zvataona, zvimwe siyirai kuna Mwari. Handisi kuti vanhu vose vanonzi vashumiri vari kuita zvakanaka. Hongu, varipo vamwe vane zvavanoita, but at the end of the day the judge is God himself. Anotonga vanhu ndiMwari. Regai kutongana, regai kutukana, nekuti dzimwe nguva uchatuka Mwari. Nyoka dzakavaruma nenyaya yekutuka Mwari. Nyoka dzakavaruma nenyaya yekutuka Mozisi. Tiri kutumwa, tiri kurumwa nenyoka dzakatumwa naMwari nekuda kwerebellion yatakaita. Takamukira Mwari nekuda kwedisobedience yatakaita yekusaterera Mwari. Shoko raMwari rinoti varumwa vakaona kuti ah, taakupera pano, vana vedu vapera, hama dzedu dzapera, madzibaba apera nekurumwa nenyoka. Tichapera, hama dzangu, nenyaya yekusaterera Mwari. Tichapera nenyaya yekuramba kunamata. Tichapera nenyaya yezvivi. Tichapera kana tikafuratira Mwari. Shoko raMwari pavhesi number 7 rinoti vakauya vose varume kuna Mozisi vakakumbira ruregerero, vakati takatadza, takatuka Mwari newe Mozisi, takapopotera Mwari newe Mozisi. Mwari ngaatiregerere. Vana baba nanamai, nzira imwe chete yokuwana nyasha kuna Mwari ndeyekutendeuka uchikumbira ruregerero nekureurura zvivi zvako. Nzira imwe chete yekuti zvinhu zvinake pakati pako naMwari haisi yekushora vamwe nekublema vamwe, kupa mhosva kune vamwe, kuzvitarisa iwe wobvuma mhosva dzako. Vanouya kuna Mozisi, takuvara nemhaka yekuti takatadzira Mwari, tikatadzira iwe Mozisi. Ndiyo nzira imwe chete yekugamuchira nyasha, ndiyo nzira imwe chete yokuregererwa naMwari, ndiyo nzira imwe chete yekuti ugamuchirwe naMwari. Murume unonzi Adhamu, baba vedu tose, amira pamberi paMwari achibvunzwa, achizvidavirira maringe nezvaakanga atadza. Mozisi, sorry, Adhamu haabvumi kutadza kwake, unopa mhosva kuna Eva, unoti mukadzi wamakandipa Mwari ndiye wanditadzisa. Nyamba mukana iwoyo ndiwo mukana waakanga awana wokugadzira zviro pakati pake naMwari. Dai akangoti, Mwari ndiregererei, ndakatadza pamberi penyu, ndakutadzirai Mwari, nyasha dzaiwanzwa pamusoro peupenyu hwaAdhamu. Ivhuwo paakanzi, ko iwe Ivhu zvakafamba sei? Ivhu haabvumi kutadza kwake, unoti nyoka yamakasika. So vakaita game reblame shifting, vakaita game rokupomerana pomerana, vachipomera nenyoka. Vana baba nanamai, kana tada kuona nyasha ngatibvumei kudarika kwedu. Kana toda kuona nyasha ngatibvumei zvivi zvedu. Kana takuda kuona nyasha ngatibvumei pamberi paMwari. Mapostori anoimba, bvumai tirurame kuna Baba. Tikabvuma tinorurama, tikabvuma tinoregererwa, tikabvuma tinowana nyasha. Kune murume muBhaibheri wakanga ari mambo wokutanga waIsraeri. Wainzi King Saul. Mambo Sauro akanga ari murume akanaka kwazvo pachiso, akareba, achionekera, asi one weakness yaaive nayo, akanga asingagone kuzvininipisa nekukumbira kuregerero. Pese paakatadza pekutanga, paakanzi naSamueri, "Enda unomirira paGirigari, ndichauya kuzobayira chibayiro," iye akabva abayira chibayiro asina kuzvizodzerwa. Shoko raMwari rinoti haana kubvuma kuti ndatadza. Unoti kuna Samueri, "Ndakaona vanhu vakunditiza, ndikashinga kubayira chibayiro." Paakanzi anouraya maAmareki ose, asasiya kana one, unoti vanhu, asiya Agag nevamwe nedzakakora, unoti, "Vanhu vakanditi titore dzakakora." Haabvumi mhosva yake pamberi paMwari, haabvumi mhosva yake pamberi poprofita. Vana baba naana mai, Mwari iyeyu anoita hasha dzimwe nguva, une nyasha dzakawanda kudarika hasha. Mwari une tsitsi kuvanhu vake kana tikabvuma kudarika kwedu, tikazvininipisa. Vanhu venguva yaMozisi varumwa nenyoka, vanoti, "Takatadza, takatadzira Mwari, takatadzira newe Mozisi." 1 John 1 verse 9 inoti, "Kana tikareurura zvivi zvedu, iye wakatendeka uye wakarurama, unotiregerera." Proverbs 28 verse 13 inoti, "Uyo unovanza zvakaipa zvake haangabudiriri, asi unozvireurura achizvisiya uchawana nyasha kubva kuna Mwari." Mwari wokudenga ndiMwari wamazano. Zano rokuponeswa kwedu wakagara akarigadzira kare. Vakati vareurura, vakati vabvuma, vakati vataura kuti tatadza, pavhesi number 8 ndo panonzi naMwari, "Gadzira nyoka yendarira, uiturike padanda. Ani nani unenge warumwa nenyoka iyoyo haachafi, nekuti watarira padanda." Ani nani anenge arumwa akangotarisa panyoka yedanda yendarira iri padanda, unopora. Vana baba nana mai, ivhangeri yatinoparidza, ivhangeri yomuchinjikwa, ivhangeri yetsitsi dzaMwari, ivhangeri yorudo rwaMwari, ivhangeri yenyasha. Hazvinei kuti wakarumwa nenyoka zvakadini, hazvinei kuti wakarwadziswa naSatani zvakadini, hazvinei kuti wakarwadziwa ukafa zvakadini, ukatarira kunyoka unorarama. Atarira kunyoka wairarama, aitarira kunyoka waipora, kunyange aparara zvakadini. Zvino pana John 3 verse 14 and 15, Jesu unoti, "SaMozisi wakaturika nyoka parenje, vana vaIsraeri vakaitarira vakapona, ani nani achatarira kumwanakomana waMwari, mwanakomana waMwari uchaturikwa padanda, ani nani unovimba naye uchaponeswa, ani nani unotenda kwaari uchava neupenyu husingaperi." Nyoka iya yakaturikwa naMozisi parenje, kurenje, yaimirira Jesu waizoturikwa pamuchinjikwa. Wakaturikwa pamuchinjikwa, mwanakomana waMwari, kuti ani nani unotenda kuna Jesu haachaparari, ani nani unotenda kuna Jesu haachafi. Musoro wenyaya yangu nhasi ndati unoti, tarisa kuna Jesu, tarira kuna Jesu kana uchinge warumwa nenyoka, tarira kuna Jesu kana washaya rugare nekuda kwokuti watadzira Mwari, tarira kuna Jesu kana washaya mufaro mukati menyika ino yakatukwa, tarira kuna Jesu kana warwara nezvirwere zvinorapika nezvisingarapiki, wakavata uchigomera, uchirwadziwa, tarira kuna Jesu kana uchinge wafirwa nehama, wafirwa navana, wafirwa nomurume, wafirwa neshamwari, wafirwa nevari pedyo, rega kuora mwoyo, tarira kuna Jesu kana waomerwa noupenyu, rega kutarisa kuvanhu, vanhu vanokurasisa, tarira kuna Jesu kana warambwa nomurume, warambwa nomukadzi, warambwa navanhu, warambwa nehama, tarira kuna Jesu. Iye haakurashi, iye haakurambi. Kana wavengwa nevanhu nekuda kwemabasa ako akaipa, kana wavengwa navanhu, pamwe hauna chawavatadzira iwe, ramba wakatarira kuna Jesu. Kutarira kuna Jesu, kutenda muna Jesu, kutarira kuna Jesu, kumugamuchira Jesu, kutarisa kuna Jesu, kuuya kuna Jesu. Murume uya akanga vakaroverwa vari vaviri pamwe chete naJesu pamuchinjikwa, umwe wavo akatarira kuna Jesu. Umwe wavo, bhuku inoti, wakatarira kuna Jesu. Atarira kuna Jesu akati, "Ishe, mundirangarire kana masvika muumambo hwenyu." Ipapo ipapo Jesu akati, "Nhasi ndichava newe kuparadhaisi rababa." Murume iyeye haana kutarisa pamuchinjikwa pakurwadziwa kwake, wakatarisa pamuchinjikwa waJesu. Akatarisa kuna Jesu, Mwari akamugamuchira. Akatarisa kuna Jesu, Mwari akamuregerera. Akatarisa kuna Jesu, Mwari akamutambira. Akapinda muparadhaisi rababa. Tarisa kuna Jesu, usatarisa kuvanhu. Tarisa kuna Jesu, usatarisa kuvaprofita. Tarisa kuna Jesu, usatarisa kumadhokota. Tarisa kuna Jesu, usatarisa kun'anga. Tarisa kuna Jesu, usatarisa kanya kumachechi. Kumachechi kwakazara vanhu. Iwe kana waenda kuchechi, enda unotarisa kuna Jesu, enda unotsvaka Jesu. Meseji yangu inoti senyoka yakaturuka murenje, vakatarisa vakapona. NaJesu wakaturikwa pamuchinjikwa kuti iwe neni titarise kwaari tigoponeswa, tigoregerwa zvivi, tigoyananiswa naMwari. Mwari ngaakuponese, Mwari ngaakuregere. Urege kufa usina kugamuchira Jesu, usaparara usina kugamuchira Jesu, usararama upenyu husina Mwari. Tendeuka ugamuchire ruponeso, tendeuka ugamuchire kuregerwa kwezvivi, tendeuka ugamuchire kuyananiswa naMwari, tendeuka uwane rugare rwako kuna Mwari. Vakatarisa kuna Jesu vakaponeswa. Vanotarisa kuna Jesu vanopiwa upenyu husingaperi, vanoponeswa. Rega ndinamate. Baba, ndinokutendai nenguva yekuparidza Jesu kuhama dzangu, kuvabereki vangu, kushamwari dzangu, kune vezera rangu. Ndinoreverera vanhu venyu, ani nani anzwa shoko iri ngarive nechirevo mukati mehana yake, ngaarowe nehana kana asina kugamuchira Jesu, ngaashaiwe rugare nezororo kunyange kana asina kugamuchira Jesu kusvikira atendeuka. Ndinoreverera vanhu venyu vanzwa shoko, kurege kuvapo unofa asina kutendeuka, kusavapo unofa anobva panyika pano asina kugamuchira Jesu. Mweya Mutsvene, konesai moyo, konesai ndangariro, komborerai umwe noumwe anzwa shoko, ponesai murape umwe noumwe anzwa shoko, rangarirai vanorwara, rangarirai vari mukutambudzika, rangarirai vakaomerwa, vane misodzi pamatama, vane mwoyo iri kurwadziwa, rapai mwoyo. Rangarirai nyika yeZimbabwe, munaise mvura yayo, muipe makomborero, mukomborero utungamiriri nyika yedu ive norugare nokubudira nomufaro. Ndakumbira nokutenda zvikuru nyika yedu izive Mwari. Zviratidzei kuvanhu venyu nokuda kweivhangeri yaJesu Kristu. Ndakutendai, ndakupai mbiri Baba muzita raJesu Kristu. Amen.